2 Kings chapter 7 from verse 14. Inyaya nechekuita nenzara yanga irimo muguta. So Elisha muprofita waMwari angaisa a prophetic word achiti tomorrow by this time tichawana chikafu tichadya zvakatsetseka zvichange zviri pagedhi reSamaria. So ndoda kubata pane the fulfillment of the prophetic kana manifestation of that prophetic word. Bible note there were 4 lepers vaigara kunze kweguta. 2 Kings chapter 4 verse 14. These 4 lepers vakadecida kufamba kuenda towards the camp of the enemy. Vakadecida kufamba kuti taakuenda kukembi yevaSiria nokuti vari kuti patiri pane nzara, kuhama dzedu muguta matakadzingwa mune nzara. Saka zviri nani tiende kukempi yevaSiria kuenemy tonosarenda. Vakatiuraya tinofa, vakatirega tinorarama. So vane a die hard spirit yekuda kuti I will continue kusvika chinhu chedu chaita. So vachifamba munzira kuenda ikoko, Mwari vakakonzera kuti hondo yevaSiria vanzwe sekunge kuri kuuya machariots. Remember, these are just 4 lepers vari kufamba netsoka. Malepers vanhu vanorwara, malepers vanhu vari kuluza maorgans zvichida nzeve, zvigunwe, vanhu vari kutambudzika. But pavakatanga kufamba vachienda towards the camp of the enemy, God caused a sound. Mukutambudzika kwavo vane action yavakadecida kuita. Sometimes the devil unobata munhu okusiya uri pastage yekungochema zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kunetsa. But I want to talk to you this morning kuti pane action inogona kudemandwa inounza a turnaround mulife mako. Despite kuchema nekurwadziwa, challenge yourself to take action. Varume vadecida kufamba netsoka towards the camp of the enemy, and the Lord God joined them, and the Lord God caused a sound in the ears of the Syrians, and they heard as if there was an army coming against them. Ndinzwa hama yangu, mukuoma kwazvo nekunetsa kwazvo pane action inoda kutorwa at your own level, at your own capacity. Imbopukuta misodzi, do something. Something iyo zvichida haisiriyo ingatokuunzira zvinhu zvauri kuda. But chakanakira Mwari, unojoina the movement of the lepers. These are not strong men. These are lepers, vanhu vari sick. But the Bible says God caused a sound of chariots to be heard in the camp of the Syrians. So vasoja vevaSiria pavakanzwa sekunge kuri kuuya machariots hondo huru, zvanzi vakasiya zvinhu zvese vakatiza neupenyu hwavo. Chavari kutiza pano isaundi yakreatwa naJehovha munzeve dzavo. Pane vari kufamba vasina that kind of sound, but nokuti Mwari anoda kuvapa mhinduro favor, Mwari vanokoza an amplified sound yemachariots ipo pachifamba malepers. Kureva kuti when you take a move of faith, there is an increase in the spiritual. Mwari anoeda mukuita kwako. And sometimes dzimwe nguva uchitarisa panyaya iyi, the 4 lepers were not aware that God is on their side. Mwari haana kutaura navo, haana kukonzera kuti vazive kana kuti vaone. But zvanzi my enemies ndo akanzwa. So there are times yekuti Mwari vari kutoita zvinhu newe and you are not aware, nokuti havana kuuya kuside kwauri, nyangwe vari kuside kwako vane zvavari kuita kuside kweenemy. Dai varoi vaigona kupupura kana kutestifya. Dzimwe nguva unongonzwa, dzimwe nguva kana dai vanhu vanonyeya vikazosvika munzeve dzako. Une zvimwe zvinhu zvawakarongerwa nemaattacks yawakarongerwa, Mwari havakakurwira. But havana kunge vaudza iwewe, but vakanodhila nevanhu vanoda kuataka iwewe. Saka ndakangozodiscover kuti munoziva kuti hama dzangu, pandinongomuka mangwanani zvichida kana nyangwe manheru ndaakurara, ndinofanirwa kuita munamato wokutenda Mwari.
handingotenda Mwari bedzi nekuda kwechinhu chavandikundisa ndichiona, pandinogona kutenda Mwari nekuda kwezvandisingaone zvavandirwira, dzandisina kunzwa hondo dzavanyararidza. So hapasi pese Mwari pavanouya zokupa a sign yekuti I am with you, I'm defending you, I'm opening this door for you. Nokuti these 4 lepers pavakasvika mukembe yemaSyrians, vakasvika kembi vanhu vatiza. Chakatizwa haasi ma4 lepers, chakatizwa Bible rati vakanzwa a sound. Haisi sound iri kubva pakufamba kwema4 lepers. These 4 lepers were weak people, sick people, hungry people. Havana that sound yavanga create. So God joined them and they were not aware. Toda kumbokudzidzisa mangwanani ano kuti ngatigone kuita munamato wokutenda Mwari pahondo dzaanotirwira dzaasina kutitendera kuti tione, nekuda kwekuti zviriko ufunge zvaunorongerwa zvoregera kubudirira, iwe ufungidzira kuti hausi kurongerwa kana kuti hakuna anokuvenga. I've realized this in life. Vanokuvenga variko, vaunoziva nevausingazive, vanokurongera zvinhu against you variko, vaunonzwa vachironga nevausinganzwi vachironga. Saka kune dzimwe hondo Mwari dzaanokurwira, kwete nokuti iwewe uri kutozviziva kuti Mwari andirwira panyaya iyi. Nyaya iyi inongofa, hapana chinobuda pairi. Mwari unonobata vanhu vada kufamba nenyaya tsoka makumbo avo voregera kufambira nyaya idzodzo. But havauye kwauri vachiti ndabata vanhu tsoka kuti nyaya yako isafambe, asi kuti newo unoshamisika. Hausati wamboita here chinhu muupenyu? Maybe somebody can testify with me kuti kune dzimwe nyaya dzawakaita, zvimwe zvawakanzwa, but zvakazongonyararwa zvikapera. Woshiya kuti chakapedza vanhu ivavo simba chii? Nokuti dzimwe nguva Mwari unokonzera division in the camp of the enemy. Saka uchiona pane dzimwe nguva kuti kune munhu anouya kwauri achikuudza kuti nhingi nanhingi takagara nawo pasi vaida kukurongera zvakati zvakati zvakati, but ndazviramba, saka ndauya kuzokuudza. Iwewe you were not aware, people were planning against you, but because uri right move yekuda kwaMwari, uchaona kuti Mwari anoenda kunodhila nemanzwiro the Syrian army. Chokwadi hama dzangu, the Syrian army haina kutiza the 4 lepers. Bible rati, and the Lord caused a sound of chariots. Pane noise yakanzwika, masoja akatiza. So varume apa vakatosvika zvinhu zviri right. Kwete nokuti zvanga zviri right, zvaitwa right naMwari. Mwari abvisa vanhu vanga vakabata breakthrough yako, but havana kunge vauya kuside kwako kuzokutaurira kuti ndiri kuenda mberi kwako kundobvisa chese chinokurwisa kuti usabudirira. Hama dzangu, I want to tell you this. Zvinhu zvakanaka hazvingoitiki. Zvimwe zvinhu zvakakunakira muupenyu hazvina kungoitika. Zvimwe zvinhu zvawakachivha muupenyu hazvina kungoachivhika nokuti wakarongeka une vanhu unowirira nawo nema-connections. Mukempi ye-enemy makapinda ruoko rwaJehovha ruri on your side and you are not aware. Rabasatakayadabosha mentabalandere busuketaya ibazade maliga dabarando ikataya sole kondiata karabazugadaya. Faithful God, we thank you. Almighty Father, we give you glory, we give you praise, we give you honor. Muri Mwari unotirwira, tisiri kuziva Baba, makakonzera Baba, tisiri kuziva Mwari wangu, makaisa confusion mukempi ye-enemy. Makaita kuti vanga vakatigarira kuti vatiponde vasuduruke tisvike pakanaka. Mukuziva nemukusaziva, muno rudo nenyasha naupenyu hwedu, mukushaiwa kwedu simba as lepers, you caused the great sound to be heard. Father, we thank you. Lord, we worship you. Jehovah God, we give you glory. Mwari wangu, we give you honor. Yebo kate maligada, yabasha teke maligadiasa.
zvatisina kuva neruzivo nazvo, kuti kune vari kutirongera nekuda kutikanganisa. Imi Mwari wangu makazviziva, mukakonzera ruoko rwenyasha Mwari, tikasvika zvakanaka zvakareruka, kwete neuchenjeri asi nokuti makaenda mberi kwedu mukatigadzirira nzira. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba, mukutendeka nekururama kwenyu kwose mukati megore rino ra2025. Jehovha Mwari wangu, endai mberi kwedu Baba, munonzwa zvavari kutirongera. Endai mberi kwedu Jehovha, munodhila nezvavari kuronga zviregere kushayiwa simba. Mutsvene wakafamba nevarume vaive nemaperembudzi, asi havana kunge vaziva kuti munavo kurutivi rwavo Mwari, vakangosvika zvakanaka. Glory be to your name forever, Lord, because you are worthy. In the mighty name of Jesus. Hama yangu riganditaure newe, iva nekunzwisisa panyaya iyi. Une zvimwe zvinhu zvawakangoona zviri right, ukafungidzira kuti ndo magariro azvo. I remember one day ndichitaura nemumwe munhu, ndasvika pane imwe nzvimbo, akabva anditi, wasvika zvinhu zvaraiti panapa, panga pasingagamuchirwe chero munhu pano. Wasvika zvaraiti pano, vanhu venzvimbo ino vanga vasingatende chero munhu angouya pano. Vane vanhu vavaida, vanhu vavo vavaiziva. Ukaona vakugamuchira iwewe wausingazivi usiri maseconds avo, wasvika zvinhu zvakanaka. Saka ndaakuziva kuti akazvinatsa ndiye Jehovha. And I was not aware. I was not aware. Nzvimbo yanga isingagamuchirwe iwewe kana inini, takasvikako tikagamuchirwa. Kwete nekuti takauya tiri right, asi kuna Mwari wakabata mwoyo yemadzimambo, wakachinja mafungiro nemarongerwo ezvinhu, nekuti Mwari vaida kuti tigosvika mukembi mune chikafu, nekuti muprofita wavo wakaprofita mangwana nenguva ino. So the four lepers were not aware. Havana kunge vaziva kuti Mwari ari kurutivi rwavo. Vakatofamba vane pfungwa yekuti kana tikafa tafa, vakatiregawo tararama. But God joined them. Remember kuti kana munhu aine leprosy mumazuva aya, anga ari an outcast. That's why vanhu ava vaigara kunze kweguta. Waitanga wapora maperembudzi kuti udzoke musystem mukembi yevanhu vanonzi vari right. But God chose kushanda nevane maperembudzi. So there are times yekuti ukazvitarisa you're not the right person, wekunza turn around kumhuri yekwenyu, kunyika yekwako, nzvimbo yaunogara. Handiwo une the proper qualifications, but by his grace and favor he chose to do things with you or through you. Mwari ngavakudzwe nenyasha dzavo. Varume vane maperembudzi havana kunge vaziva kuti kune yaenda kunge anotambwa kumberi uko on our behalf. Mudikandirega ndikuyeuchidze ndikuudze chinhu ichi mukati megore rina 2025. Ukazviona zvanaka wasvika, handiwo wakazvinatsa asi Jehovha vanga vari mberi kwako. Hakuna zvinhu zvinongofamba zvakanaka just like that. Hakuna zvinhu zvinongoita zvega just like that. Hausati wazvinzwa here iwewe zvichita pabasa pawakasvika, kunzi papa asingadiwe vanhu vekunyika kwako? Zvida pabasa pawakasvika kunzi wanga asingagamuchire munhu asi ane qualification seyako? Usati wasvika pave nemapolisi anga aripo, vaitobheja, vaitotaura kuti wakati hatidi zvakati hatigamuchire. But sei uri papo nhasi, he joined you in your movement. The Lord went ahead of you. Saka zviriko ufunge zvimwe zvinhu zvawaingotora for granted. Zviriko kuti ndofunga zvakaitika but hatatoronga zvakati saka zvinhu zvakafamba according to our plans. Kuronga ndekwemunhu
asi anoita zvibudirire ndiJehovha. Men can make plans, but fulfillment of the plan, it has to do with the power of the love and the blessing of the Lord. Usati wese asiri successful ana kurongeka. Kurongeka is not enough. Nyasha dzamwari dzikashaika. Shoko robva rati murindi weguta akarinda Jehovha pasina, unorindira pasina. Vake ukavaka Jehovha pasina, hazvingabudiriri. Ndauya kuzoti kudii mangwanani ano. Vari kuutuiri wako Jehovha. Mwari vanewe, ramba uchifamba. Imagine the 4 lepers dai vakasangana nevanhu vanotaura navo vanovabvunza. Muri kuendepi zvaita sei? Handifungidzira kuti vaigona kugamuchirwa nevanhu musociety. Somebody is testifying with me here, Sister Deliwe Chiango, vari kuti chokwadi panga vainyima chikafu vanhu vatema. Kune maplaces ekuti pawakasvika iwewe kune masystems akachinjwa. So sometimes we boast that I'm prayerful, it's the anointing, it's the graces, whatsoever. The 4 lepers, vane leprosy, havatenderwe within the camp of the people of Israel. Kuchinzi musystem yaMwari vanhu havangori ma-outcast. But God chose to bless them and bring a turnaround to society using the 4 lepers. Let me go a little bit deeper, Bishop. The first 4 books of the New Testament, Anonzioma Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, anotaura pamusoro paJesu, anova iye akauya kuzotinatsa tisina kunaka. Rudo rwaMwari. The gospel means good news. Good news kunani? Kuna asingagone, kuna asina simba. So these 4 lepers, they represent the 4 gospels. Why? Because you need the gospel. Kuti ugamuchirike. It's because of the gospel of Jesus Christ. Kuti seita gamuchirika nasi. Zvimwe zvinhu hazvina kunaka nokuti takanaka. Zvakanatswa naMwari akatinakira, akatida takadaro. Mandebo shataka. Ribasa yandi. Kune zvinhu zvaunosangana nazvo mudikani. Kwete nokuti unogona. Sister Petronella Tendai Shanduka, muri say God bless you, happy to see you. It's all about Jesus. It's all about his grace. Lepers were rejected people. They were not in the city, remember. Bible rati vaitogariswa kunze kweguta. Havasiriwo vaiva close to the prophets. As the fulfillment of the prophetic, Mwari akashanda navo. Uye ivo havana kuziva kuti Mwari anesu. Vakangoshamisika vasvika mukembe yevaSiria, vakaona chingwa chirimo, hembe dziripo, zvogoridhe ririmo, zvavanoda zvirimo. Muupenyu tine vanhu vanongofungidzira kuti zvakanaka zvinongoitika. Kune vasingade chakanaka muupenyu hwako, vakabatwa naJehovha kuti vashayiwe simba pamusoro pelife yako. But nedzimwe nguva hauna kuzviona, hauna kuzviudzwa. Unoziva kune vanhu izvezvi vari kurarama. Kune vanhu izvezvi vari kurarama. Zvichida ichiri nhumbu, mai vake vakambofunga kuibvisa. Vakambofunga kuita abortion. But kune izwi rakavatsimbirira mavari kuti usadaro, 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 usadaro. Kune munhu akafunga kuita suicide. Last minute akanzwa a voice in him or in her
richiramba kuti usadaro. Hama dzangu, pane pamwe pokuti tisingazive kuti Mwari ari kutirwira, Mwari vari kuita sekudaro. Dai asiri Jehovha akadhila nemaenemies ako, dai wakaparara. Nokuti haunange waziva kuti kune mauto, kune masoja ari ready to destroy you. But Mwari ndiye akavabvisa panzvimbo. God caused a sound. VaSyria vakanzwa sound yemachariot sehondo iri kuuya vakatiza. You know, my well-trained soldiers, they are supposed to verify kuti chii chiri kuuya than kuti vanongonzwa sound vototiza. Why? Nokuti dai vakada kuverify kutsvaka kuti chii chiri kuuya, voona varume 4 vari kuuya, the lepers, havaitiza. So vakatiza nekuda kwesound, vasina kucheka kuti chiri kuuya chii. Mulife zvirimo, unozviziva iwewe kuti kune dzimwe nyaya dzekuti wakangotaura nemuromo kuti basa iri ndorigona, vakati uya. Havana paperwork yavakatsvaka ingatsigire uchenjeri hwako nekugona kwako chini. Une zvawakataura nemazwi nemuromo zvikangotendwa. Mukadzi anonzi Rahabhu, Bible rinoti akataurira vanhu vanga vatumwa namambo weJeriko kuti burisa varume vapinda mumba mako. Bible rangu rinoti Rahabhu akati aiwa, vauya nepano but vabuda vaenda ndisizwa kwavari. Mambo haana kutendera masoja kupinda mumba maRahabhu kuti vatsvage munhu, nokuti varume havaitova mumba, vanga vakavigwa nechepamusoro. Mazwi aRahabhu akatendwa, vanhu havanambosecha mumba make. There are times yekuti uchaona kuti nyaya dzako idzi dzina Mwari uye dzine nyasha. Dai dzakaendwa nadzo dhipa, hawaigona kubudirira. Ndiri kuti kudii hama dzangu? They were not aware that God was on their side. They were not aware. Havanambozviziva kuti Mwari ari kutirwirwawo. Kana vakangosvika vakaona results ezvakanaka zvakavamirira. That's why mukutaura kwavo vakati this is the day of good news. Hatifanirwe kunyarara, ngatidzoke back tinoudza hama dzedu. Ndinofara kuti vanhu ava vanoziva purpose. Nokuti dai vakandodya vakangochengeta zvinhu as a secret, chiprofita hachaizadzikiswa. But vakadzoka back neshoko kuhama dzavo. Nzara ikapera vanhu vakadya. Ziva chinangwa sei Mwari vaita kuti zvinhu zvifambe muupenyu hwako. Nokuti dzimwe nguva Mwari varoda kushanda newe to be of help to somebody. Zvichida Mwari varoda kushanda newe to be an answer kumurye kwako. Zvichida Mwari vari kushanda newe kupedza nzara nedambudziko riri kwaunobva, mumusha mako, muhama dzako, mukereke yako, munyika yaunogara. Hauna kuzviitirwa nokuti wakanaka. Wazviitirwa semudziyo as a vessel kuti usvitse mhinduro yakanaka kuguta reSyria. Mwari werugare hama dzangu vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Favor yaJehovha ibate pamusoro peupenyu hwenyu. Zvamunoshuvira zvidzadzikiswe, nyasha dzionekwe dzaMwari muupenyu hwenyu. Regai ndinamate newe mudikani. Baba, mangwanani tinokutendai. Tinokupai mbiri nekukuremekedzai. Nokuti hakuna wakafanana nemi Mwari. Imi Alpha na Omega, wekutanga nekupedzisira. Ngariremekedzwe riongwe zita renyu ribatwe neutsvene Baba. Nokuti mune nyasha noupenyu hwenyu. Zvatisina kuziva kana kufunga nekuronga, makaenda mberi kwedu Jehovha. Mukanochinja mapolicies panzvimbo. Isu takasvika zvakanaka nokuti muri Mwari wakazvinatsa. Mangwanani ano tinokutendai nekukupai mbiri. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndinotenda zvikuru Sister Lorraine Rufaro Chikwasha, God bless you. Flatter Shoko, God bless you. Matthew Mta. My last prayer. But see me pagwani kwa mvangeli. My last prayer. Yatala pamsorope wanano. Rebecca, mkazi wa Isaac. Wanano yake yaka manifesta. Kwete nakuti Isaac ayo wakutsime. Mkomana wako hasipano. Natuma sa Eliasa to unlock that relationship, to move it into marriage,
relationship ingairange ingori engagement. Ndiri kuramba vaFilistia vane mweya weengagement, makore achifamba, mapromises makore achifamba, dhimoni rakabata relationship yako. VaFilistia ivavo ndiri kuvarayira iko zvino, fire, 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 fire. Ngarorwe mwanasikana, mweya isingade wanano ndinorwa nayo, mweya isingade wanano ndinorwa nayo. Every promise must manifest. Engagement ngaichi manifest. Ndiri kutaura kuroreka, kurorwa, kurorwa, kuroreka. Gamuchira wanano yako, gamuchira nyasha, gamuchira nyasha, gamuchira fefa, rorwa nyasha. Nezita la Jesu, nezita la Jesu. Receive the grace, receive the grace. Engagement ngaichi manifesta. Demoni risikade mwanasikana kutawanikwe. Mwari wa Rebeka wakatuma Eliaza patsime akadzoka nemhinduro. Mwari wa Rebeka wakatuma Eliaza patsime akadzoka nemurora wa Abrahama. Vana vaAbrahama nekutenda la Mwari ngavarangarirwe panzvimbo ino. Ndataura wanano, turn every promise into manifestation by fire, by power. Wechinesa kunyembere kuti so long life hazvina basa ndoupenyu hwacho. Taakushuwira mvura dzeBheterehema, taakushuwirawo zvakanaka, taakudawo zvine nyasha dzaMwari. Sati kana matsime avharwa totonochera pasite, Abrahamu iwanhu ane nyasha dzese. Let me show you the mystery yetsime. Mutsime uchaona kuti pane blessing yakavigwa zvekuti kana Haga naIshmael vakasurvive nekuda kwekuti Mwari vakavhura tsime, kuti mutsime mune life, mune a blessing to survive. Tikaenda kuna Rebeka akarorwa, rora yake yakaitwa patsime naEliaza. Eliaza haana kuenda kulocation, wakasvikira kumatsime anocherwa mvura. Rebeka paakauya akachera mvura akapa ngamera mvura. Ndokubva ati Mwari achaita izvi ndiye achava mudzimai. Kutsime kunororwa munhu. Kuda kuti tsime rinorepresenta marriage yako. Patsime pane imwe blessing. John 4:24. Jesu aine mukadzi patsime, mukadzi ane record in so bad in society, but asangana na Jesu she became an evangelist. Kuda kuti patsime pane point yekusangana necalling, she became an evangelist. Nekuti pane kutsime kwaendwa. Kuda kuti tsime rako rinogona kutaura calling, tsime rako rinogona kutaura wanano, tsime rako rinogona kutaura favor. Saka wakaipa achida kugara kumatsime. Nyangwe naturally zvisingagoneke, asi uchiti zvinogoneka nokuti imi Mwari muri pano. The God fact matters most in every area of life. Handiziva ndiri kushumira bani, dzimwe nguva unenge wakaenda kuchipatara uri kurwara, medically madhokta asvika paakuudza kuti situation yako iyi iri complicated, kana kuti haiita, hatigone kuti chirwere chipere, but togona kukupa mapirizi ekuti ungomanage pain nezvimwe. Ma-conditions iwayo mulife ariko, ma-situations iwayo mulife ariko, ekuti the intelligence of the doctors zvinosvika pakuti situation yako haichaita. Saka unoora mwoyo, unoputsika, nokuti by experience kune vazhinji varwara chirwere chocho vakatofa. Saka wega unotoziva kuti nesituation iyi kuenda hapana chinobuda, chinhu hachirapike. May Jesus be the reason for you to believe. May Jesus be the reason for you to continue to trust and believe. Kuti zvinoita chete. So paunonamata nhasi, in fact ngatite munamato pamwe chete. Baba, mukuoma kwazvo, mukunetsa kwazvo, mukushayikwa nyangwe kwemari, mukushayikwa kwehama dzingamira neni, mukushayikwa nyangwe kwemaresources, I believe and trust things will happen because you are with me. Nokuti muneni Mwari. But when it was written, it's a picture kuti papa asina imwe option. Kana munhu asina mukaka, let's say arorwa, ava nepamiri, ava nemwana, haana what it takes to sustain mwana wapiwa. Mwana chipo. Mukaka is the power or the ability to sustain and make the gift kana kuti mwana akure.
So munoona nedzimwe nguva kuti munhu unogona kunamatirwa kana kuti munhu unogona kunamata Mwari vomuwanira nyasha in a certain area, but after some time, maybe 2 to 3 months down the line, that blessing, that thing apasisina. Life yekuti munhu anoti zvinombobatika but zvinokasika futi kuluzika. Muupenyu zvinomboendeka asi hazvinonoki kumurwisa. A picture yemunhu yekuti paanongobata zvichida iri mari zhinji anosangana futi nematambudziko mazhinji. Kune zvinobvuta chaanenge abata muruoko. Dhimoni rinorwa naye harimutadzise kuwana chinhu, but rinomutadzisa kuramba aine chinhu. Mene kana ndiri kunzwikira papa. Zvanzi nehanzvadzi komana varume, tine hanzvadzi kedu kari panapa, our little sister. She has no breast. Musi waanouya achibvunzirwa kwashavada kuroora. Chavari kuda kuroorera ndechekuti vave naye muwanano uye vave nemhuri. But chataona pahanzvadzi yedu, she has no breast. She does not have what it takes to sustain the baby. Haana chinogona kuchengeta uye nekukudza chipo chinonzi mwana kana chauya muruoko rwake. Kureva kuti ability yekuti aroorwe iripo, tiri kutozviona. Ability yekuti apinde muwanano ave nepamwiri iripo musikana. But nyaya hombe ndeyekuti haana what it takes to sustain the baby or to develop the baby. I don't know whom I'm talking to, but ukatarisa upenyu hwako handiziva ndiri kutaura naye, but pane pekuti ipattern iri mulife mako. The devil chaakaita haana kukushayisa vanokuapproacha vachiuya kwauri. The devil zvaakaita haana kukushayisa maopportunities nemikana imwe yaunosangana nayo, but hakuna kure kunoendwa. Ikava relationship munhu unotouya achirevesa achikuda, but after some time unongoona kuti zvinongopera. Then zvapera kudaro ndakanzwa mu social media that I move like Wi-Fi. Yeah, there are times yekuti unomova, you move on, you move on, you move on. But unozoona kuti panopera gore, you have been moving on but not going anywhere.